what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Abata imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Abata imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Abata imanya dakabatesa Hondo yechimurenga chechipiri yakarwirwa nevanakomana nevanasikana vakawanda. Sekuza kwamuneta vamwe vakaenda vakagumira munzira, vamwe vakaenda vakanotrena vakadzoka vakarwa muZimbabwe vakaisunungura, vamwe vakarwa asi havana kukwanisa kuona Zimbabwe yakasununguka. Tiri kupa zvirongwa zvakasiyana siyana apo tiri kutaura nevarwi vehondo yerusununguko vakabvawo muno munyika vakaenda kunze vakadzoka vakarwira Zimbabwe. Nhasi taita rombo rakanaka zvakare kusanganawo nemumwewo zvakare murwi wehondo yerusununguko ari mudzimai. Regai tinzwe kuti chivindi ichocho panguva iyoyo chakabva kupi. Mamatanga nekutosika wakakugomutozvise makatize chikoko ndiripo ikaite zveapo kanhu kenyaka handitika matonzi watonzoti chivindi ichocho chakabva nekupi. handiti ndinotama kuziva kuti munhu andiri kutaura naye ndiani, akaberekerwa kupi? Munhu wamutaura naye anonzi Juliet ni Nyamhandu Sisinya-Rambi. Akaberekerwa kuMandaro National Central kumusha kuri kuMzarabani. But ndakazokurira kunonzi kuKaitano uko. Baba vangu vaine madzimai maviri. Ini ndiri wekuimba diki kwakuine imba hombe. Saka baba vangu vaimba hombe yaigara kwaMzarabani kuchadereka. Then isusu imba diki yaigara kuKaitano. Ndokwandakakurira. Ndokwandakadzidzawo chikoro ikoko paKaitano primary. Ndikazobva kwangu Kaitano primary yaigumira kugrade 5. Okay. Saka grade 6 taizoenda kunobhodha kuChiswiti. Ndokwataizoenda kunobhodha. Saka kubhodha kwataiita taingeti kwangu nezvimizimba zvinenge zvaivakwa like vakomana vaigara kune rimwe side, but isusu vasikana taiiswa pacentral pachikoro pampaine imba yaigara vasikana. Saka ndokwata ndichibhodha ikoko. Saka taidzokera kumusha mawiki every weekend. Okay. Tidzoka kumusha kunotora supplies because taizvibikira. Saka taidzoka tichinobikira tichinotora chikafu. Tichidzokera kumusha tichinotora chikafu. Tichiuya tichizvibikira, but taizoita magroups ekuti maybe tinokombaina tiri 2 kana 3 tobikawo tiri 3 vamwe vachibikawo zvakadaro. Svikawo taita grade 6 takaita grade 1 yakatanga iri sub A sub B. Pakaita grade 3 ndopakatanga zvemagrade. Standard 3 but hatinozita standard 3 isusu yanga yamagrades. Okay. Saka tikaita grade 4 grade 5. Pagrade 6 ndopatakazoenda kuChiswiti. Kuchiswiti ndikaita grade 6 ndikaita grade 7. Tino mugrade 7 I was the head girl. Okay. Tichiri ku primary ndandiri like a sports master. Okay. Saka tiri mu grade 7 tatingori vasikana 4 mu grade 7. Vazhinji vanga vari vakomana. But ipapo patanga tiri 4
ndaingokombitawo nevakomana ipapo. Saka I was the first 5 vanga vari including vakomana. Saka tiri pagrade 7 tangopedza kunyora grade 7 hondo ndopa yakatanga 1972 ndo pakatanga. Saka yakatanga kunana 72 kuti vanhu vakutorwa. Saka yakatangira kwedu isusu kumaundarweni ndokwakatangira hondo. Saka baba vakazoti since mafamilies angu ari akaparadzana so vakuda kuti tinogara pasame nekuda kwehondo. Saka ndobva vati tatama the very day ratakasvika kwaMuzarabani. Takaperekedzwa nasekuru mwana wanzvadzi yababa yamai kuti vatiperekedza kuti vanonoona kwatiri kuenda kunogara. Saka musi iwoyo watasvika iwoyo hatina kumbosvika kunorarapo. Saka takabva tichingosvika takabva tangotorwa. Tandiziva kuti kune hondo but zvangu zvisina kumbosinga because neage yatanga tiri it was something else. But taingoziva kuti kune hondo although pane zvimwe zvinhu zvataiona kuti pane zvinhu zvanzvikanganisika izvanzvichita sei. But ipapo since ihondo yakatongotangira medu isusu. Saka ndobva tangotorwa zvekuti it's like makangotorwawo muri murima nemacomrades. Takauya tikatorwa nemacomrades and then kwamba ine my step sister nemacousins angu vakomana 2 vanga vatoenda before isusu. Saka isusu inini nemunin'ina wangu anonditeedzera ndisu takatorwa the same day nevamwe watakatorwa tikabva taenda. Taenda the first day patakasvika tayambuka Mukumbura and then it's a widening river. Saka imomo mundu maitwa like ma-attacks because takatofamba throughout tiri muma-attacks chete. Saka tayambuka ipapo takayambuka Mukumbura takaenda kune bhesi ranga ririko. Takuda kusimuka kuti takuenda kuMozambique but already patakatoyambuka Mukumbura tatato muMozambique because kwedu isusu is just river iyoyo saka takabva tayambuka taenda kune mamwe mabhases atanga takutogara and then vana baba vabereki vemuarea medu ndo vaitouya vachitakura yanzi material the weapons achienda nawo achiyambuka nawo. Saka the other day tasimuka ipapo ndobva taenda tanoti tinosvika somewhere kune takuda kunosvika pamwe tikabva takaatakwa the first attack. Patakaatakwa takadzokera back kumashure. Saka patakadzokera back kumashure ndobva tagara pabase pipe. Saka vabereki vedu ndobva vauya pabase pipe. So isusu ipapo manje sevana vadiki futi tatatowe nepfungwa dzokuti aiwa takuda kutodzokera kumusha. So ndobva havana kuti vatione isusu vakaiswa kwavakaiswa isusu tiri kwatiri but vakatudza kuti vabereki venyu vari panapa. About 14. Saka zvikanzi vabereki venyu vari panapa. Zvikanzi saka muri kuda kuvaona here? Tikati tikuda kuvaona. Zvikanzi alright tichatimuone but taurai zvamuda kuti vakuigirei. Saka isusu kwedu isusu kumusha kune masawu aya varipo. Tikati inini ndobva ndati inini hangu ndoda kuti vandigire masawu nenyama yembudzi yakaomeswa. Zvikanzi alright tichaita kuti tikati mudzokere munodzokera here? Tikakuti mudzoke muchadzoka futi here? Ndobva tati apa tandakunyepa tikati tinodzokera. Zvikanzi alright tichakuti mudzoke. Saka pambaine kamwe kanga kari kamwana kadiki still I think kanga ine about 8 years. Ndobva kanzi koiwe ukadzokera kumusha uchadzokera unozodzokera here? Zvikanzi no ndenda kunorerera amai mwana. Saka ndobva tazorambidzwa kuti tichadzoka but I think zvazvingori
zvongoti tivharike chete. And then tikabva tasumuka futi ipapo tikaitwa futi attack, tikatakwa futi patiti tandisingosurvive ipapo papa paita imwe attack tisati tasvika kuchifombo taitwa attack ndobva tasimuka futi but munzira umu nzara manje yanga yakaoma. Ini ndaiti ndikangofamba mbijana so makumbo angu aizvimba just distance kadiki aizvimba, saka makumbo akazvimba tichifamba kusvikira adzikira. From that time haana kuzombozvimba futi. Okay. Because akabva akazvimba kusvika apera adzokera panzvimbo yawo. Saka tikabva tangota tichifamba tichienda tasvika muna naZambezi, takarara muage mazambezi tikafamba pasina. Saka takasvika pampauraiwa mvuu neshaki, ndo nyama ndo chikafu chatakanosvika kunowana ipapo. Ndo zvatakasvika tikanodya. Mamoskito ndo takarumwa nemoskito inonzi moskito. Handisati ndamborumwa nemoskito zvakadaro. Apa mupisa mune mudziya kamuna Zambezi akwanisi kufuga, akwanisi kuita sei zvese izvozvo. Saka paattaki iyoyo nemwana wanzvadziva yamai vangu yayo watakaenda naye kuyakwe takabva taenda naye because takabva tangosvika tikangoenda naye. Saka ndo patakaparadzana naye ipapo. From there hatina kuzomboonana futi until tadzoka kuno. But akasvika hake kutraining akadzoka but hatina kuzomboonana. So ndobva tasvika muna Zambezi taiyambuka nezvimwadiya. Saka mainzi musati mayambuka munotaura kuti mune chi, vane mishonga, vane chii, vane vanofanira kuti vataure isusu we so innocent, pana zvatantinazvo ende handisiri vana vadiki tisati tamboita whatever handisati. And then ndobva takuenda in groups. Saka maienda about 10 or 6 muchienda munosiiwa uko todzoka chimwadiya cheche chinotoramo. It was about an hour I think to cross. Okay. Kuti mucross Zambezi munosvika munosiiwa uko vamwe muchidzoka tichimwedaka. Pataenda taifamba tichidya wild fruits like pane zvimwe zvinonzi manyanya. Izvo taita zvekuchera, so waita zvekuchera because pasina mvura. Sometimes mumanhingrini musina mvura yacho yanga isingawanika. Sometimes motoita wet muchitoinwa futi kuti muwane kuti musurvive. Takafamba I think takafamba the whole month kuti tisvike kuZambia. Tasvika kuZambia takasvikira kuchifombo, base inonzi Chifombo. And tasvika kuchifombo paya because tiri vana vadiki. So kwakaselectwa vanga vari vahombe ndobva vasara kuchifombo. Isusu tiri group yevana vadiki ndobva tatorwa ndobva taendeswa kufamu yeFrelimo kuLusaka, ndokwatakanogara ikoko. Saka takagarapo tasvikako ndobva takutanga kuita malessons because vanhu vazhinji vekumandarweni vanga vasina kumboendawo kuchikoro. Saka isusu vangu ari magrade 7 ndisi tanga tava maticha acho because handisi tanga tiri maticha kutangisa kuti munhu asati amboenda kuchikoro kumunyoresa kusvika vamwe vakukwanisa kunyora mazita avo, vakukwanisa kuita anything. Saka ndisi tanga tiri maticha ipapo tichivaticha. Saka pafamu yeFrelimo takasvika paina Comrade Khumalo, Joseph, ainzi Joseph Khumalo. Zvino anonzi chiko retired yani but you know him. Saka ndo takasvika vari pafamu, ndo vanga vari vachikondora, vanga vambori kuBotswana, vari representative Botswana but vakabva pafamu yeFrelimo ndo vatakagara navo. Saka ndobva pazonzi vanhu vakuenda kutraining. Saka isusu takaita the first group revasikana kutrainwa muZanla. Ndisi takaita the first group takaenda 1974. Takaselectwa tiri 74.
So commander angari commander kwankuna comrade Matoni is late. The deputy wakangari comrade Adirai akunzi Chitsungu. And then inini ndandiri komisa deputy wangu angari comrade Susan Rutanire, mukadzi wa Rutanire. Ni vamwe vangu vari company commanders. Saka tobva taenda tasimuka tobva taenda tikanogara kuMbeya for 2 days. From there tobva tazoenda kuNachingwea training camp yatakaenda yanga iri camp yeFrelimo. Saka patanosvika kucamp yeFrelimo takanotrainwa as a special group yema female comrades vanga vachizotraina vamwe. Saka it was a special training for trainers. Saka takatrainwa as my instructors, my military instructors. Saka patakanopiwa the highest ma trainers ari okuFrelimo. Takapiwa V3 vambaina Tobias Daik, and then na Cristino Tobiashi, and then Luciano Epachutukes na Luciano. So the 3 of them ndovanga vari my instructors edu. Isusu takabva kuno kuna comrade Hondo na comrade Kumalo. Comrade Hondo is late. Takaenda na comrade Kumalo ndo takaenda nawo. Saka ndo vanga vachibatsira mukutraina kwacho ikoko. Saka takatrainwa for 6 months, but tisati tasimuka pa 74 wedu 1 akabva anga ari pregnant ya nhongo. And then the other one which 2 akarwara anzi Concilia, uyo akaita nenge anzi tichaona mai vamaidei. So isu patakanosvika ndobva takatanga training muna April tikazopedza muna September, but training yacho yanga yakaoma because and waifila like zvinhu zviri kutoitika chaicho zviri zvimwe zvekuti like the training was so severe, was so serious. Taifamba mumakomo, taita zvese ma-exercises akasiyana ese tichiita zvese zvakaita se. And then the final pass out takaitiswa naSamora. Ndiye akanyatsouya iye Samora. Ndiye akauya for the final pass out. Iro zuva takatamba moto. Takamhanyiswa. Takaitwa se all the drills dzese dzaita iye achiita nesu. Tiri pamwe chete tichiita naye. Zvese zvataita taiita naye. Takaswera naye the whole day. Ndiye akaita pass out parade. And then after that the pass out parade vatazodzokera kuno kuZambia. Apa tandiri kuTanzania, kuna Chingwea iri kuTanzania. Ndobva tazodzokera kuZambia. Tadzokera kuZambia ndobva inini naSusan na Dadirai na Catherine. Saka so far isusu tasara ndini Susan na nini Catherine na Revai vakafa. Saka ndobva tasarudzwa tiri 4 kuti ndisu tichasara tiri tichitraina vamwe. Gurupu yedu imwe yakanzi inoenda kufront kuti vanotraina vari kufront. Saka gurupu imwe yese yakaenda. Saka vaenda vamwe hazvina kuvafadza kuti isusu tasara ivo vaenda kufront. Saka ndobva vanosangana negurupu rana Badza pakaita that negrini Badza Nhari rebellion. And then ndobva pavakaenda ndobva vanosangana. Saka ava vana Badza vanga vainawo ma-grievances avo avanga vainawo. Saka vanga vachida kuti vataure nevati nana Tongogara nevamwe vakuru vanga vari kuZambia. Saka ava vamwe vedu vegurupu redu isusu ndobva vachititanga manje kuti ndobva vati listawo palist yaya. Saka isusu tiri 4 vatapindawo mulist yaya.
yokuti taifana kunge tichinobatwawo because kwaenda vachinobata vanhu. Saka takapindawo mugroup iyo ndobva inini naSusan tiri kusaidi rekulu wangu Revai naCatherine wangu vari kuchifumbu. Ndobva vana Revai vekunhenge ndobva vabatwa, ndobva vatorwa. Isusu ndobva tauyawo tikatorwawo naSusan. So Susan murume wake Rutanhira anga ariwo tobva tatorwa, tobva taiswa tese tobva taiswa mutraki matakaiswa. Vanga vakuzoenda kuLusaka kunokolekta vana Natongo nevamwe vese kuti tipindwe that track, one track yayi. Saka ndobva pa information yalika kuti pane vanhu vari kuuya kuzoita se kuzokubatai. Ndobva vainterceptor the track here. Pavakainterceptor nesuwo tanga tapindawo mutrack imomo takabva taiswawo kugroup rana Badza. Saka takabva tanziwo tiri mugroup riyari. So Susan murume wake anga ariwo kusaidi riya raNatongo riyariya. Ndobva amuburitsa murume wake. Catherine hanzvadzi yake Ndoda anga ariwo kusaidi kuyo, ndobva amuburitsa. Saka ndobva tasara inini naRevai. Tisina anotimiririra. Ndobva tasungwa isusu inini naRevai tasungwa nevamwe vaya manje vanga vabva kufront vaya vanga vauya vaya vakatitorawo futi. Ndobva taiswa mu1 band. Ndobva after takaona moto tikainterrogatewa tikati isusu hatina zvatiri kuziva, titoriwo vasungwa. Tikanzi no, why mamurimo mutrack? Interrogate ndiani? VaNatongo. Okay. Vakutiti isusu tiriwo tauyawo pamwe chete nevavo. Tikati aiwa isusu hatina kuuya, isusu takatosungwawo. But hatina kumbozviunderstand. Zvakatora time kuti vazviunderstand. Vakatisunga inini naRevai tikasungwa tikatorwa tikaendeswa kuLuangwa kwatakanosvika tikanogariswa mamwine kujeri kwataigara. It was under the underground, underground muri mugomba mataitopinda nemasteps nemataigara imomo tipirwa chikafu imomo. Saka takagara nemazambians anga achitigadha imomo. But fortunately zvakazongoitika ndezvokuti maybe vakada kunzwa kuti zveshuwa hatina hatizi, but still vakatongoti panisha. But vamwe vaya havakapanishwa sevhili zveshuwa. Pakaitika zvakaitika zvacho hazvitauriki. Kwezi zvimwe zvandakaona nemaziso angu zvimwe zvacho ukazvitaura hazviiti, because vamwe vacho ivava they perished zveshuwa. But isusu takazongoitawo like kuti maybe pamwe zuva rakuri kufaringerisa tirasvika, I don't know. Tikabva tangozochengetedzwa imwe as prisoners. Ndobva pazoita kufa kwaChitepo paya handiti vanhu vakazobatwa kuZambia. Vana maleaders akazobatwa, vamwe vakatiza. Saka pavakatiza ndobva tatakurwa taendeswa it was now time yeDitandi. Ndobva tatakurwa ndobva taendeswa kuMboroma kwatakaendeswa. Saka isusu vanhu vakatiendesa kuMboroma vanga vari vamwe vacho ndo masoja aya aitigadha aya maregiment. Saka pataenda paya vanhu vanga vamwe vedu vanga vakuziva kuti isusu maregiments ava tinovaziva because vanga takagara nawo kuvaiti. Saka vanga vachitivunza kuti tivunzirewo information yekuti ko vari tiri kuenda kupi. Tovabvunza, mukutovhunza muya takutonzi titori marebels. So tobva taenda kuMboroma, tasvika kuMboroma still kwangu anga ari komanda anga ari Pedzisai Mazorodze. Inini ndandiri komiza wake ikoko tiri kuMboroma. Saka takanosvika tikanosanganiswa nemazipra nemaflorizi, zipra florizi neisusu vekuZanila tiri 3 groups. Takasanganiswa pa one camp.
takagarapo for some time but tainetsana zvokunetsana zvepaita mawars and wars pachigara pachinetsanwa tikambochinjana tikamboseparata kubika kusvika tazobva from the camp ndobva tazoenda kunovaka imwe camp site but still taitora marations pa one point chikafu chaiwira pa original camp saka isusu taizoenda kunotora chikafu tiri kuLuangwa patakanosvika ikoko kuLuangwa saka basa redu isu tasara ndiri kutraina vanhu so takanoendeswa kukembi yekuLuangwa ndobva taakutraina magroups anga ariko at the same time taienda nematerial kufront kana takuenda tunoenda kana takuenda taienda futi nematrainees ayaya toenda nawo saka tandivatungamirira and then tiri ikoko ndobva ndarwara neimwe rashi iyo yanga iri mwiri wese ndichita rashi nemapundu mazipundu akaata ari ichi mapundu aya but taingoenda kufront zvakadaro tisati sometimes kwaitwa maattacks zvokuti munhu waiti like patai kana tikaatakwa taigona kuzoita regroup after tatomboseparatana but kana patinenge tikasvika patinenge takuda kunorara taimbotora zvombo zviya zvonovigwa somewhere kuti tisarare nazvo kuitira kuti tinokwanisa kuzosiya saka taiti unenge wakatakura pamusoro unenge wakatakura something kumusana unenge wakatakura something apo wakatakura sabhu yako uchienda and taienda maybe 3-4 days uchienda 3-4 days coming back saka maizosangana nevamwe vanenge vachibva kufront votambira modzoka moita mamwe matrips muchingoenda matrips kudaro tiri kuLuangwa dzasi ndo zvatakuita izvozvo but ava vamwe vedu vanga vazoendawo kwavana kuzoziva kuti ndo experience atakazoitawo kuti tiendawo kufront saka ivo vakafunga kuti ivo ndo vaenda kufront because isi zvatasara tatara takatogara but taiendawo futi kufront taizonosangana nevamwe vozonotora vanenge vari kufront saka ikoko ndo zvataitawo saka ndazorwara paipai ndobva ndazonotorwa naComrade Ndangana pavakauya vaona situation yacho haisi kuita ndobva vazonditora ndaenda navo kuLusaka ndasvika kuLusaka Comrade Kangai vangu vaichiita vaiziva zvemedical saka ndokumba kwandakanoendeswa ikoko ndobva vanditsvagira mishonga yanga iri maointment yandaizora kusvikira ndapora ndobva ndakadzoka back to Luangwa saka tiri kumboroma paitika zvinhu zvakawanda saka the day kumboroma tantina Comrade Dzino Ashe Machungura naComrade David Todlana ndovangu vari makommandas atanga tiinawo atakaenda nawo kumboroma and then ndobva tiriko saka the other day ndobva kwanzi tiende kunotora marations saka isusu already paipa tiri masuspects and tatogara tiri masuspects narivaita anga ariko tantiri teseka kumboroma tagariwa tiri masuspects saka zvese zvaitika imuti ndisi tiri kususpectwa chete kana zvese zvinenge zvichiitika ndisi tiri kususpectwa chete so ndobva vakuti handei tinotora marations zvikanzi isusu macommanders hatiendi amino zvakaramba ndikavati no endai zvikanzi aiwa ngatiende isusu makomanda ndisi ngatiende ndikati okay ndiri kuuya ndobva vaenda ndobva ndasara ndopakanopfurwa macomrades ikoko nakomanda uyavo yapedzisai ndopakabva vafurwa ipo pasaka pakafurwa vanhu 6 one time vakabva vafa vese vakafurwa nemazambians
zvakaitika zvirunzi pavakanosvika ukoko vakuda pamba ine revaiuyawe one of ndianga ari kulogistics by that time. Saka paakaenda achinotora maration ndobva abatwa nemazibra ndobva abatwa nemazibra achiti unzai pamba ine mukadzi watanga tinaye kusaidi kwedu murume wakanga ari kuzibra. Saka mukadzi uyu anga ari kusaidi kwedu achiti unzai mukadzi wauyu saka tabatawo ava. Saka ndipo paakabatwa revai uko. Saka ndobva ava kuno kwana vekwedu vakati ngatiendei tinotora uya abatwa uya vekulogistics. Saka zvikanzi hatiendei isusu macommanders anenge vati endai because aisita tagara katiri masuspects ngati plus abatwa wacho ndiwo anof mumwe wangu. Ndobva ndati endai zvikanzi aiwa ngatiendei ngati alright ndiri kuuya. Saka ndobva vaenda pavakanoda kuti vachifaita nema regiments mazambian forces ndopa vakatanga ndobva vapfurwa manje. Saka vakabva vapfurwa vakabva vafa ipapo pasport 6 vamwe vakazofa 2 vatakurwa because vanga vakatopfurwa muhura watopanze vakazotakurwa vauya paya. Saka takazongoona vanhu vatodzoka mota yadzoka vanhu vatofa and then vakagarapo ndobva vazonzi vauye kuzotorwa. Ndo time yanga yanzi Ngoma ari kuuya naStole ari kuuya kuti azoona kuti vanhu vapfurwa apa vaita sei. Story inotaura ipapo kunzi Stole akabva ati aenda kuenda kuAmerica kunoona mwana wangu ari kurwara. I don't know how far true it is. Ngoma wacho haana kuzouya futi. Saka ndobva vazonotorwa ndobva vatakurwa ndobva vazoendeswa kuLusaka. Aminoti vakanovigwa sei zvinoita sei hatina kuzoziva. Saka takagarapo for I think almost a year. Almost 6 or year. Ndobva tazodzokera kumacamps. Tadzokera kumacamps ndakaenda kuTembwe ndokwatakanosvika tikatanga kutraina vanhu ikoko. Taitraina naRoni Ngarava tiri kuTembwe. By iyo time iyoyo ndopakatanga manje zviya zvana Zipa and so on. Saka paita kudaro isusu tagara katingori masuspects. Saka taingosuspectwa in everything. Saka tangopindawo mazviri mumo. So ndobva tazoti tandaenda kuLusaka tandaenda kuTete kunotora masupplies. Saka ndobva vauya vana Tongo vakuda vachida kuti vataurire macomrades kuti zvinhu zvazochinja hazvichaita kuti muchiteerera because vanga vazosunungurwa manje mujeri. Handiti vanga vakasungwa sunungurwa mujeri vakaona kuti hundo yanga ichingofamba ivo vasipo. Saka ndopa vanga vakuda kuti vachinje zvinhu. Saka ndobva tazotorwa ipapo ndobva ndazochinjwa ndobva tazoendeswa kuChimoyo. Tanosvika kuChimoyo ndopa takanotanga kutraina futi. Saka takazoenda nana Catherine tanditese nana Catherine kuTembwe but takazoendeswa futi kuChimoyo. Taenda kuChimoyo ndopakanosvika tikanotraina ana Opa. Tikazotraina group rema instructors futi. But pagroup rekutraina mainstructors upanga asisipo. Takazotraina vana Zindi Irene nevamwe macomrades ndakatakatraina. And then ndobva pazoita Chimoyo attack. Tanga tiri musi wacho iwoyo tanga takuita counter surprise attack. Tatobuda mucamp. Patakabuda mucamp
takuita counter surprise attack. Saka musi wacho iwoyo ndinda ndichilecture takatobata futi yangu vamwe vakagara vamwe musi uyu vamwe vanhu vanga vasiya futi vamwe tanga tinadzo musi wacho ini ndakasiya futi because handingori weak ndasiya futi but tingodemonstrata tichiita ndobva ndege dzauya ndobva dzatanga because dzakauya nekwatanga tiri isusu because tabuda mukempi out ndobva ndobva tabuda mukempi saka dzaitouya nedirection yatanga tiri isusu saka dzakatotipfuura ndobva dzaenda dzikanobhomba kuheadquarters kufarm yeheadquarter yaigara ipapo and yanga yatime yekurima matorimwa mamuground musina kana chii saka vanhu vanga vakutongotiza vari pachena paopen space pasina kana chii so ndobva and before that pakambospotwa kuti panenge paita ndege yambotenderera chichi the 2 days before ndobva vaine mabases 2 pange nebase 1 and base 2 saka base 2 yanga iri out and then before ipapo patanga tiri kutraining tiri pachimoyo time takatraina ana opa tanga tina Dominic Chinenge nachocha Steven Chocha ndovanga vari maseniors yedu kuvarume ndovanga varipo isusu tiri vamwe chete sanga tiri musame department kozoita vamwe ndobva vaendeswa kubase 2 saka isusu patakazinge takutraina gurupu revasikana ava vanga vasipo vanga vakuna na base 1 revakomana isusu tanga takutraina mainstructors yechisikana ndovatanga takutraina patime yeattack and then tikabva tazobatakwa pachimoyo and then tikabuda ndakangobva patanga tiri tichinhengenena vanhu vese ubva vangotiza vamwe vakadzokera mukempi vakanotora hembe nefuti vamwe vakangotiza vakadai so ndakangomuvha just a little bit papaine chidanda so changa chiripo ndakapinda pasi pechidanda paipai saka mabara aiuya achirova saka uko kwavanga vauya nako vakapisa vaienda vachipisa kunosvika vasvika saka dzaiti kana dzikanorefuel dzaidzoka futi naipapo dzomboenda padzinenge dzaenda ndakambotry kusimuka kuti arika ndisimuke ndiende pamwe ndikaona pasi kuita vandangodzokera padanda paipai saka the whole day ndandiri ipapo so vamwe macomrades vanga vari mukamba vanguine makamaondwa ma-anti-air vamwe ndobva vadismantra ma-anti-air vazouya vamwe vanga vaya vakutokurira mamwe mafuti vamwe vanenge vadonha and then vakabva vauya saka vangopamba mpatoye nema-extra futi ndobva vazoya akati chef futi saka ngatichikomanda itione kuti toenda sei vatazoenda tikabva tanodismantra imwe anti-air yanga isina kudismantra watobva ukadismantra unenge watongosiya tosiya maparts kwakasiyana siyana ungesiya maparts tobva tarara tichifamba usiku saka tisati taakufamba usiku ipapa kwakuri kuma-4 tobva tasangana ne-air force iyo mamanhingirini acho maparatroopers vanga vachidonha vaya saka I think navo vanga vaneta here kana kuti vanga vaita sei because taitopesana takanyatsoita kupesana handizivi kuti zvii zvakaive zvichiitika ipapo vaitonyatso-kupesana ivo vachienda uko vachidii and then vamba ine mwana waJosiah tungamirai anga ari mudiki stereki saka munhu anga ainaye akapfurwa akafa ndobva masoja aya ndobva vamutora mwana uyauya ndobva vamupa mwe mukadzi mwe mai zvikanzi buda nemwana uyu vakamuperekedza kumburitsa vabuda nemwana uyu saka vamwe kwangu ine futi munhu anga ari kamwana katikitiki futi kainzi kamachoro
akabuda akapuwa futi mumwe mai akanzi mai vacho vemwana iye vakabva vafira ipapo but he was about 2 months. Akapuwa futi mumwe mai kuti abude naye kubuda naye. Saka tasvika takazosvikira the following day tatarara tirimo ndege dzichingobhomba chete. Tikazonosvika kuChimoyo the following day manheru acho. Inini ipapo munini wangu anonditeedzera anga aripo pakembi but anga ari kukembi yevarwere. So tandiri pamakembi akasiyana. Saka manje uko wanga wasingabvumirwi kuti utaure kuti uyi hama yako uyichichi but muchingoita zvekungotambawo zviye zvekuti hazvinyanyozikanwa but vanhu munozongoguma mangoziva. And then ndobva tazobuda tazosvika uko kuChimoyo vataakutenderera muChimoyo hospital. Apa ndakubvunzawo vamwe vanhu kuti hamunomboonawo munini wangu, hamunomboonawo Nhengi, hamuna kumboonawo. Tikanzi Nhengi ari uko ari muhospital. Ndobva ndazoendako ndobva ndanomuona ndikaona she's fine. Saka pambaine vamwe vanga vari vekumadhara pana vamwe mai up to now cry yavo it's still haunting me because vakapfurwa padumba apa vatsemuka maurazi wanga utori panze. Saka vanga vachindona vachibva vashedza Loveness ndipawo mvura but vanga vasingabvumirwi kuti vanwe mvura. Vati Loveness ndipawo mvura but ndasingakwanisi kuvabatsira because zvasingabatsiriki kusvikira vakanyarara vakafa mai vaiva ndakavatarisa still situation yacho inotondirwadza. Saka ndobva tasvika kuChimoyo. Saka ndobva kwazonzi isusu tandiri mashefu ka. Saka zvanzi mashefu modzokera kupi kunoviga vanhu uko. So pamba neumwe anonzi ainzi Chochocho ndokumushaka kwedu uko. Ndobva ati iwo regedza kuenda ndichaenda. Saka ndopa vakaenda ndopa vakanokutora vanhu vai vachienda vachinovaviga mamass grave chichi ine hana kuzodzokera ipapo. Vakabva vaenda vamwe vanovaviga kumamass grave. Ndopakazenge pawanikwa Mrs Tekere varimu vakadonhera mutoilet toilet yacho yanga zviri yakavakwa neuswa yayo vanga vadonhera mukati mupitira tree. Saka pavakazenge vakunzwa Comrade Tongo achifamba ndobva vangoshedzera Comrade Tongo ndiri pano. Vachida kuti munhu ari kushedzera Comrade Tongo ndiri pano. Ndobva vazonoonekwa Mrs Tekere. Ndobva vazonoti vari pa ndobva vazoramba vachiteerera ndobva vazovaburitsa ndobva vazonogadzirwawo zvekuti vakwanise kuningirwa. And experience yehondo yanga yakaoma zvekuti isusu mufamily yedu takaenda tiri 6. Ndobva takadzoka tiri 5 but patakadzoka cousin brother wangu asati atombosvika kumusha abva aita accident ari kwaMutare. Ndobva akarowa hondo stere kanzi Blackson. Ndobva afira kwaMutare. Saka inini ndakaenda kunomutora kwaMutare tienda naye kumusha kuMuzarabani tonosvika nekusvika neChitunha. Ndopatakatanga kunosvika ikoko. Saka tisati tichiri kuMozambique after ipapo after pahondo iyoyo yekuChimoyo pasati paita zvehondo yekuChimoyo tichiri kuChimoyo pakasungwa ana Mudhara vakasungwa tisati tava kunda kuChimoyo. Saka ndobva tazonzi after Chimoyo attack takabva tanoendeswa ini ndakaendeswa kukembi yekumudzingadzi
pambaina comrade Mandezvidza, pana comrade Gwauya, pana comrade Mandezvidza ndani. Ndo patakaenda kunogara ipapo tiri pakembia pakaita attack pakabva pafa vamwe makomredzi asi tikabuda hedu. Ndobva pazonzi pakanosungwa vana Mandezvidza neno ndakabva ndasungwawo futi ipapo tikanogariswa nenyaya yekuti wanga uchingogara wakanzi uri mutengesi uri suspect uri mutengesi takabva tasungwawo futi ipapo. Pakabva pakasungwa nachocha vana Mandezvidza vakatorwa vakaendeswa kwavakaendeswa navana chocha vakaendeswa ikoko kwaendeswa vamwe kwavakaenda gurupu yakatanga kuenda ikoko vakaendeswa. Ndobva ndasara ipapo ndakasungwa ndiri 1 out. Ndasungwa ndakagariswa mujeri ikoko for more than 6 months ndichigadwa ndiri 1 out. Ndichitorara ndakagadwa nefuti ndichisvika time yekuti iko zvinezvi time yeinterrogation waitorwa ugosungwa mbira dzakondo ugorohwa wakasunga mbira dzakondo. Papaine mudhara ainzi Tsuro so mudhara iyo anga akaoma but anga atumwa vachitumana ndakarohwa zvekurohwa zvezvi ndikaremara ndobva vazongondiregedza but already apa ndanditori vakamboita like vandisuspenda like kuti usisiri member yegeneral staff but tongo ndobva vazoya akati no reinstated she's a member of general staff. Ndobva tazongogara but vanhu vanga vachingogara vangokufungidzira and then you lose hope zvekuti zvese unobva wangokangana. And then patakazodzoka muno tisati tadzoka takauya nendege. Message yakasvika muri kupi kuti makwenda kumasembly yakasvika tiri isusu takasvika iri tiri kuchimoyo ndoko yakasvika tiri kuchimoyo tiri kuchimoyo pakasvika message yekuti takudzokera kwasunungukwa and then kwakuzonzi tongogara anga achifanira kuzouya kuzoti adressa macamps muri munzira ndobva extend ndobva saka isusu vamwe ndobva tazotorwa ndobva taendeswa kumacamps kwataifanira kunge tichienda kuti takamirira kuti titakurwe tiuye kunoko. Ndobva tazotorwa ndobva tauya kuno ndobva saka takanzi munhu nemunhu anoenda kunokampena kwake kwaakabva. Saka takatorwa tikaendeswa timu yakaendeswa tantiri yekumandarweni takaendeswa kumandarweni nini masekuru vangu vanga vari mubhindura. Saka vanamai vabereki vedu vanga vatobviswa kunana Muzarabani vanga vachigara mumakipi. Saka pavakabviswa mumakipi vakabva vatakurwa vamwe vakaunzwa kuDarwen. Saka vanamai vakabva vaunzwa kumakipi ekuDarwen ndokwavanga vava. Saka kunhu kwandaitofanira kutoti ndingatoenda ndekwasekuru vangu vari mubhindura andachitoziva. Patakasvika panapa ndakatambirwa namai nini vangu mwana wanzvadzi yamai anogara muHarare. Saka ndokwandakatoti ndokwandinoenda kunokampeni. Saka patakaenda kuno umwe nomwe akaenda kumusha kwake kwaakabva. Ndiri mubhindura saka ndaiita basa like office work nekutora mamessages anenge achiuya kwangu naMasango anga achimirira vanhu vekubhindura ikoko. Saka takuzoti manje day reindependence saka kuti tiuye kuno madhezi acho zvazvichinetsa ndobva tapiwa mauniforms emwana waMasango because hati handichinawo maslim bodies and whatever. Saka tobva tapiwa mauniforms tobva tapfeka mauniforms. Saka pamba ine one of us anga aine mwiri wakati kureiso. Saka pataka crosser
patakasvika pamba ine roadblock yainetsa Sterek paane ningiri paya paane defense forces paya defense college defense college paya pamba ine roadblock yainetsa zvekunetsa zvezvi saka pa roadblock iyoyo ndobva tamiswa ndobva tanzi Masango akati ava vana vangu vari kudzokera kuchikoro ava munin'ina wadzimai vangu takabva tabuda patadaro and then tazosvika kuno taigara kuHighlands ndokwataigara saka tasvika uku ndobva pa one of uya akanzi munin'ina mudzimai vangu pane pavakaenda kumashops vakaenda vari 3 vachibva kuHighlands kuyakwe vakaenda vari 3 havana kuzodzoka they disappeared for good up to now hatitomboziva kuti zvakafamba sei vakabva vangotorwa saka sometimes vaifoneswa onzi vachifona kuna nhongo onzi taurai kuti ndiri muri papi muri ndine kuti ndini Jeni ndakazodai zvotopera obva akatwa foni saka up to now hatitomboziva kuti zvakafamba sei saka tobva tazogara takusenzera kuofisi yeZANU-PF Manika 88 Manika Road saka ndandiri kulogistics saka one day wobva ndadzika pamba inetandiri Manika 88 Manika Road anga iri between first and second muna first mamene shop yainzi Dodos tikuenda unotsvaga bhotso ndobva pauya mamwe maCID 2 3 ndovati neni ndobva vasvika vakati takutokutora takuenda newe want to investigate you. Fortunately pamba ina Mrs. Shrobo vanga vachangopindawo vati muda kuenda naye kupi hapana kwamuri kuenda naye zvikanzi saka hapana kwamuri kuenda naye ndobva ati iwe mhanya unoshedza mahwema mutaure namahwema not iwe hamuna kwamuri kuenda naye ndokutopona kwanakangoita vakabva vandisiya vana kubva vazoenda so maybe zvachingoita izvozvo zvekuti zvakaitwa vaya saka paingodisappear vanhu anga masaidi echirungu kana yechivanhu anga ari yechivanhu I think even vakatora iva vangatori vechivanhu vanga vari vechivanhu then ndobva ndobva vazongondisiya ndokutopona kwatangangoita so from there with that experience ungoti unongogara wakangosuspectwa ndakaona ungoti zvepolitics izvi handisiyane nazvo ndakasiyana nazvo pandangoitawo life yangu ndochitanga kuti manje wakagumira grade 7 basa raunga wani ndiripi hapana ndobva ndachitanga kuita malessons taibatanidza form 1 and form 2 yaichinzi JC by that time taibatanidza ndapedza nayo iyo pane college yanga yakatovhurwa ichinzi ndemaexcombatants yaitwa nani Poperi anga ari ona uye college yainzi chiko college yai taiitira kukopi kuyakwe tikazo as a rapid result I think it's a rapid result ndobva taita iyoyo ZJC from there ndobva ndachitanga manje kuita ma-O levels ndobva ndazoita course ye-secretarial ndobva ndazoemployiwa ku-social welfare ndokwandakazoemployiwa ndikaseenzako for 48 years so ndiri within that ndandiri ku-social welfare ndobva ndazoita degree in social work ndakazoipedzisa hangu ndaretire but pakatanga ndakazoitira ndakuno Bulawayo because takabva ku1990 kuHarare takuteera Mudhara because Mudhara anga kusenza kuno ndakamboita imwe course futi sales and selling ndikazoita iyo secretary ndandatoita ndakaitira kuHarare ndobva ndazoemployiwa ndobva ndazotanga in the process pandaita course ipapo ndaita futi ma-O levels
saka ndaitomboenda kuna kuharare high school ndokataienda tinoita lessons. So pandakazoya kunoku ndakazenge ndakuita zveprivate tutoring tikaita svika ndobva veuz ndobva yaunza certificate in social work. Ndikangoti I will do it. Ndobva ndaita ndapedza ndapasa. Ndobva pazoita women university in Africa. Ndobva yatanga nediploma. Ndobva ndaita. It was a 3 year certificate, it was a 1 year course. And then diploma it was a 2 year course. Ndobva ndaita saka dzachi 3 years university chete. Ndobva vazointroduce degree. Pavakazointroduce degree ndobva vati exempt degree anti 4 years ndobva vazoti exempt 1 year ndobva ndaita 3 years. Saka all in all for to get that 6 years to get your degree. 6 years. Ndikabva ndangozopedzisira izvozvo, and then from there ndobva ndazoretire yangu. Anditi pane vana vakazvarirwa kuhondo, amai vakanga vari kuhondo, baba vanga vari kuhondo, baba vakafa kuhondo, amai vakafa kuhondo, vana vaendeswa pakaita challenge. Vamwe vacho vaitsvagirwa mafamilies avo kuti lese vanhu tiri kutaura like vandambotaura vaya kuti mwana waJosiah nemwana wamachoro vakaendeswa kumafamilies avo. And then vanhu vese vaizama because vamwe vacho vanenge vachizivikanwa, vanga vatori kune record yanga iriko, saka vaitorwa kuendeswa kumafamilies avo. Sali akamboita like crash kanga achida kuti katore vanhu ivavo, akamboita kuMaboreni. Akambotora like vana ivavo akavaisa mumakreshi, zvakazongopararawo zvakadaro. Handinozoona kuti zvakanyatsoenda kupi, but zvandonyatsoziva ndezvoti vakaendeswa kumafamilies avo. Ndo zvakaitika. Vamwe havanawo kuzokwenda. I don't know. Because kune vamwe vanotini baba vangu vanga vari kuhondo, amai vangu vari kuhondo, vakafa, ndakazoendeswa kumafoster parents. Handiti zvandotoziva, but havati kuti ndivabvunze kuti dzinza rangu chorecheripi havanditise. So even inini kwandakasenza kusocial welfare we had those cases like zvefostering. Ndo zvataiwanzoita stere kuti vana vaendeswa kumafoster parents, ndio inenge yatove family yake iyoyo. So zvinhu zvacho hazvina kunge zvakanyatsoplanwa zviri right. Handiti with what you went kugondoranza minds Loveness, from Juliet to Loveness, and to Comrade Loveness, with you were one of the first female combatant to go to cross Zambezi Madira. And it you tainzwa vanhu vainzwa. Would you want to be declared a national hero? Because why do I want to give background. For now we are not recognized. Takatogara zvedu handi tutotaura zvedu nyaya, hapana ntomboziva kuti Comrade Loveness vari kupi sei. Nhoroondo yenyu zvichida pane vanotoiziva vari kuku. Nhasi makunzi mafa kubva pauya zvavo vakomana vePority Bureau. Tauya kuzoti Juliet takarwa naye hondo, Comrade Loveness nhasi takovati national hero. I don't think there's anyone annoying, because they don't even. But I was surprised izvezvizvi pakaenda Dadirai naPronica vakaenda vakanzi vachida kuti toda kuona president kuti timbotaurawo zvichemo zvedu, zvika zvanzi ngavaende kuna defense minister, ndobva vaenda kuna opa Teurai, vanhu vese hapana vasingambondiziva because ndandiri member yegeneral staff, ndandiri the first female ndandiri kutraining department. Some of them ndakavatrain. Vana Teurai vakazoya mumashure medu isusu. Teurai being futi achibva kumandarweni, tinozivana zvekuzivana zvezvi. Opa handitauri.
upa ndakamutrain. Ngati anani hapana ana Dominic takagara tese ana Chiwenga takagara tese vanonyatsoziva but vanoavoida zvinoitika ndezvekuti chaivo varuru vehondo chaivo vanoavoidwa. Maybe handizivi kuti vanotya challenge here kana kuti vanotya kuexposwa here handizivi because havatodi especially isusu gurupu yedu vanhu vakabva kumandarweni we were the first ones and we are the victims yehondo chaiyo because ndisu takasafa zvekusafa zviyazvi vamwe vakazoya zvito zvaaraiti kusisina zvimatiriri zviya kusisina zvechi vakungozosvika vamwe vachitomboendesa kunana kumacolleges vamwe vachiendesa kupi. Isusu hatina kuwana that opportunity up to now hatina kuiwana. So handione paine munhu angauya achiti because one hatiko zvinozvi vari kuti vari kupa hero status to someone akanga ari kuhondo akazosvika munhu akashandira nyika which is very different from me. Handina kuishandira kaini kuno according to them as long as ndisiri active muZANU-PF I am not. And that's the theory yacho kuti as long as ndisiri active muZANU-PF hapana I am not recognized. Saka ndakatita active ndokuna kutoitwa national hero. Munotoitwa so ndo situation yacho. So handioni vanenge vachiuya vachizoti vari kutaura hako vanotorani pamwe zvinenge zvazongo pamwe mudhara anenge anyora tsamba andikuudza kuti mudhara hayo kuti lavunzi kuna hakuchina lavunziavanzora mazirodzi ndiye uyu takabva kumandhari takakosa naye takadai akava member of general staff akatenga makopatenzi akazosunga panhare rebellion. Iko zvinezvi pana mapedzisai mazorodzi pana Sheba tavarwisa pana Catherine Garani wako pana vakati one day hapana kana one pakati pavo vese ndio kumandharu ena hapana kana one wavakadhikirewa national hero hapana. Vaitonzi vacho ndoma pedzisai ndianga ari commander over commander teura asatawe asati asvika haana kana kumbodhikirewa national hero kana kungopiwa kana kastatus zvako hapana. So ende hondo yacho pairi kutangirwa iri kutangira pana 74 75 76 ndo pairi kutangira hondo kwese kumashure uko hakuna history uko history iri kutangira pana 76 apa pakazinge pauya vari kubva mumayunivhesitiz vanhu vakarwa hondo ndo vacho vasina chirungu ivavo ndo vakatorwa hondo but history yacho haiko hapana kana recognition kana chii. Uyu Sheba tayariswa toti pedzisai akafa time yedetente ndo paakafa pasati panyatsoitwa whatever but Sheba akafa atove muno anga atori member yehigh command but haana recognition iyo hapana. And then kuzoona pakuti national hero panonoiswa ana Vivian ana Mwashina vatakatraina nezuro kuti contribution yakaita because akaita member of parliament here ndo yakamusvitsa paheroes I don't know. Pamita musangano yemawo veterans munombotaura renyaya munoziva inini kutaura chokwadi handina kuzombopinda mune any of those things. Saka handizive zvavanotaura because pane zvimwe zvinhu zvokuti ukazvifunga kuti zvikudzosere mumashure tongonozoti regai ndingorarama life yangu zviita sei ndatozviendesa kuchikoro ndatonira saka chimwe chii
hondo ndakarwa asi secret hondo ndakarwa asi vakazouya apa aiwa nduma nigenya ndivakazorwa ndivakanyatsodzorwa manje hondo ndivakanyatsorwa hondo handiti ka saka pafirst group yenyu vamwe vachiri vapenyu ndanani enamba okay pana Dadirai pana Pronika pana Steria pana Clarisse pana Zvogodi okay pana vakawanda handiti vati vazhinji vapera vazhinji vapera and then ipapo takaenda tiri isusu mubamene takaenda tiri 6 including sekuru mwana wanzodzi amai vangu. Ipapo vese hapana vanina wangu vese vanzvadzi yangu iyoyo yakarwa hondo zvekurwa hondo stereki kuno but haana kana recognition yakawana. And then pane vanina wangu iyoyo uyu anotedzera yakafa last year but haana recognition akafa atove pawheelchair disabled ari pawheelchair achitambudzika zvekutambudzika zvezvi. Mukutaura kuti murume wenyu mudhara nhoroondo yake iripo takairekodha and is the surviving member wemukakao document. Imimi nhoroondo yenyu maitaura the first female combatant kusvika kuposition yamakasvika munofunga kuti dai makarekonaizwa ini ndipanodaito pasvika here? Ngadai musinga kana dai musina kumbopasvika maitosvika asi hapana kana jurawo aiwa musango ipapa kutostruggle handi muona kuti hapana hamusati vambopera tongoti ukawana ka 2 cents womboita panapa ukawana ka 2 cents womboita apa ndo ndi kutoningina kwacho hapana kana pamaona mota pane mota inoshamisira wapo datsan 120 wayi yamdara ipato nditi mira parobert datsan 120 is the only car mota ichiriko 2025 aiyo manje apa tichi apa mudhara ipapa haakwanisi kuemploya munhu wekuti amubatsire kugadheni otozviitira ega neeji yainayo haakwanisi hatikwanisi. And then market yacho is very harsh. Vanhu vanotikanganisa ndo ivavo vanowana mainputs emahara vanowana maservice emahara vanowana everything zvemahara. So kana vazopinda mumarket you are now competing with that person. Price yacho manje vanobva kuuraya paprice zoti iwe unowesta simba rako mainputs yacho anodhura everything unowana zvichidhura wochikombita naye hamukwanisi kukombita. So market yacho inenge iri flooded vanongouya ivo voenda kwamunosupply kuya voti kana chino $4 for 10 whatever iwewo manje nesimba rako riya hazvichafambirani. So itori challenge apa tinongogarawo hauzivi kuti munhu anopinda neany direction munhu akarwira hondori. Saka unozongoona kuti zvandangotanga life yangu iyo yandiri kutongoita let's just continue neiyo life yacho. Pakamboita like last time pakaitwa hanzi kune makampeni tikukumbira kuti muunge muchikambena ndikati at my age ndinge ndichifamba apo kamwana kari kunditi ndio kanenge kari kamanager kangu kanenge kari ama 2K ndo anenge ari manager wangu anenge achindisupervisor ini ndichimufambira kuno campaign ndi manager wangu uyo member general staff member general staff military trainer akatraina macombatants akauya kuzorwira iwewe kuti uzorwarwa 2K kuti ndikati hano tikazaya kune mari chaizvo 400 per month ndikati no thank you I'm content with what I have. Mutondipa kandakatogara nekutondipa iyo ndakagara noti kuti undiudze kuti ndizo aiwa hazviiti.
father. Vakapuwa collective parish member vakapisirwa musha kudani muzarabani vakapisirwa musha vakasungwa vakaonzwa pavavo vakazosunungurwa neamnesty yanaiipesere after mucha wacho ivanhu vavo vana vavaenda kunoverokwa vakakura iko. When he died, kure we started off ni chimota chirapo chireno kuchamo kama pizza irapo pizza pi takapa ma 4 late takazosvika ku 9 o'clock the following day ranga vapasa dore pa kitchen doragada coffee ikuva vingisa vavengwa ni coffee yakapaswa dore pa kitchen. This is despite the fact that he suffered a collective punishment, lost vanai vavo because vanisisa vangana koma, and then ivo ndobva vasunga vaunga kuma 1973 vakasunungwa neamnesty ndobva vanoigwa nebhokisi yakati that is ndangvamuchitindamuchitinmusangano danga mafunda angu inini atisi maoveterans tiri vanhu vainde resistance tese nevanhu. How are we awarded vana mai vedu vatairwa navo along vasiri recognized? Mai vangu vakafa hapana chakamboona, mai vavo vakafa hapana. They were all in the thick of it from the start kusvika yapera. Havana kana kuzikonzo vapa pakagonzo kana paketi sauti yakadai kuti vanamuyarave. So I think izwe kuti mamwe veterans rine mongering connotation yaitwa nemasoja akanga achirwa makoroni hausi. Ndo vatambozvibatira ipapo kuti ndozvazvikorona zvakaita. Whereas isusu we were mafighters in a war of resistance yanga iri people's war yaterwa pamwe chete nevanhu. We don't talk in terms of having gone to war. The war was here. Mami nevanhu taenda out kunotsvaga ma assistance akafanana ne-training facilities nekuwana zvomwe. So but the war was here. So to talk of vamwe very specific in the execution of the armed struggle vanozodaidzwa kunzi ivo vakarwara very important vanofanira kunge vachitwa recognized and vachipuwa their dues together with the people. Vanga vachi, how do I go to my mother ndakatakura chitini ndarecognized when she lost my blankets, mbudzi, huku and everything, and she is not among those people again. You know, there is so much. Ndakaona vachinyora vachiti kune veterans, kune collaborators, but just check izvo kana mafona mucheke meaning yecollaborator. It's derogatory. Zviri kuitwa kuine nevanhu vari outside the real situation yevanhu musimabuta muzvakawaya kwavakaita. What have you done for those people? Our legacy resides in kugara zvakanaka kuva dai vanhu havana mahospitari vachiri kuva zvakanaka vagoziva kuti takasunungwa takakare kudhara kwakasina izvi. What are they saying? And we claim legacy over Zimbabwe. So this is ndamoti ndingotaura. I wanted to remind you Baka he sacrificed his family kusvika corrective pasina vapisirwa kuti musha to the ground. Vanga ine mombe dzikatorwa dzese only to be buried thereafter in a door. Ndakasikunyara zvakaipa ndikati
kuma madiptume because takanonoka kata nesituation iri kuno tasakwanisa kunge tichimira kunopisa kudande ende munhu asoutango ndosatamwita. Can you think of such a situation? Having done all that, and then you have that kind of send off, and then you understand people not out. You should dismount opportunities of what in any man. Indeed. Amai, what is your last words to an ordinary Zimbabwean who is watching you right now? Inoti zvinhu zvakacho zvakaoma zvekuti kuti ukaramba uchizvifunga inosvika time yekuti ukafunga vamwe vanhu vanga wakagara nawo like there were masituations yekuti handindati ndakaenda ndiri mwana mudiki even general staff wacho ndakaiswa ndiri mwana mudiki so pakaitwa imwe outbreak yakaitika kuna nadoroi kuna nachichi so maibva manzi imimi ndimi mashefu endai munoviga vanhu ivavo taienda waibva wati iwewe ndiwe shefu tungamira vanhu ivavo unonoviga vanhu ivavo saka unenge uchinoenda uchiona mabhodhisi at our tender age uchiona mabhodhisi akati katakata kudai muchitora muchinochera apo pamusina kuti mukadzi kana kuti murumeka mainobata misi mafoshuru muchichera muchiviga vanhu vaya vafa muchinyatsovaona so that zvimwe zvacho kuti ukada kuti urambe uchizvifunga that nengrini yaya vision yaya inotozongokupengesa so kuti uite right it's just to forget about it to pretend like hapana chakaitika it's everything is normal wakutongozvitora zviri normal because the moment yaunobva waita wazvifunga sterek kana kuti wazviona sterek inotokutenderedza musoro iko zvino handiti nevana iko zvino vangosavarara all over for greener pastures weather vari kutambudzika vari mudzinyika dzavari imomo hatina vana vatinawo pano vese vapera its because yekuti havana kukwanisa kuwana zvavanofanira kunge vachiwana vari muno munyika medu muno havana kuwana mabasa acho ivi takavaende takastruggle kuti vaende kuchikoro but still baba namai vangu vari kuhondo tikastruggle kuti tivaendese kuzvikoro vakaenda kuti vazowana mabasa acho munamo hapana tina madoctors isu asi havakwanisi kuti vashande muno havana saka zvinhu zvacho kuti ukaramba kuti urambe uchizvifunga kuti urambe otofamba unogumisira waita wazviita private life because vanhu vanotiseka zvekuseka zviyo kunzwika kuti uri comrade vagokuona neposition yauri ende ugotaura kuti ndandiri commander ndanditori commander waopa vanoti amai avanotorwa vanopenga kuti vari right pane zvavari kuda vari right here amai but that's the truth the truth iwe but truth yacho haitauriki so unotongoti haiwa ndikaendisiya hangu zvakadaro ndakazvana ndichataura payo ndichiti pavakaenda vakanosvika kubva vati mimi muri kutaura nezvegurupu yenyu pana anaani zvikanzi avana comrade Loveness comrade Loveness vari kupi zvikanzi vari kubhula zvikanzi vakanditraina ndiopa she knows all those things saka chii chaungazoti futi aya ndinokutendai there you heard it from comrade Loveness the truth. When you are watching these programs, remove that political party lenses, remove that political party regalia, so that you will be educated, well-informed, and also speak from a well-informed position. And my producer, Frank Weseri, says, it's time up. This is Robert Afmane from Bulawayo, the City of Kings. It's now. Bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all.
taigara mumakomo mumakomo yehondo taimanya takabatesa Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo taimanya takabatesa Zimbabwe vakomana vasikana